Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonomwe mwedzi uno waiye Kurume. Nhau dzedu dzakatanda kubuditsiwa zuva rechimakumi mairi nonhanhatu mwedzi waKurume uno mugore ra2020. Makore matatu tichitsikisa tichikupakulirai dapira honanzva ramunofarirari. Toramba tichitenda yawe nokuramba achindotisimbisa kuti tirambe takagwinya. Tiringe zviri munhau dzanyasi. Wanoreketa makwai zvinoitika zvisingazikanwi nevazhinji. Wagoreketa kuti kwai wachiwenga ndio wakaita kuti Al Jazeera ikone kusvika munyika ichiita zvese zvayaita nokuferefeta nokudini zvese kuitira kuti firimu rokutanika vanhu pachena ribuditsiwe. Rekai tigoona kuti ichokwadi chere. Wamwe wagoreketa kuti kwai wachiwengawo wanga wakatsigiwa newaChina nokuti waChina waida goridheri asi wakarinyimiwa wakabva raendesiwa iko kuDubai. Ipapa pakaita kunyangariwa kani. Rekai tione kuti zvinopera mushechere kana kuti paribe zvinoitika, asi zviri kubva zvaita sokuti ichokwadi nokutoti mufungiro wedu kuti vanhu vaigoya panhandare yendege paHarare wachiita zvese zvawaita zvokutora mafirimu nokudini, paribe kana munhambo waboya kana kudini, pakaita kuoma. Wanenge wanga wakatochengetedziwa hawo. Tindori panyaya yebodziyo yofirimuro. Apa vanhu vakunyora padandemutande vachinyorera hurumende yeBritain kuti ite kungwarira nokuteya kuti igobate vanhu wakaita sana iwana Uebert nokutoti ndo vanhu vabodziwo wari izvi zvavo zvoBritain pokare wari kuita zvokusikinya tukono. Rekai tione kuti wachavabata chere kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Kazhinji wokunana Britain wanondoteya muteo yavo kuita zvatinoita tichisitika kushiri zviya. Rekai tione kuti zvinobuditsa chisvinu chere kana kuti panenge pari bemu. Zvakandodando nyaya yefirimuro iri kuramba ichiita kuvhiringidza vazhinji. Ipapa inzwi kakaburika kachinzindo kahenireta rushwaya iye akaramba kabva kavhiringidziwa kakavhetemedziwa kakazuzumuniwa newakomana woti pachedu wakabva wabudisa pachena kutanika chaiko kuti ndiye munhu uyu. Mureketero wache nozvimwe zvese zvavanoringaringa iwo wana godoboriwo wabva wabudisa pachena kuti kwai ndihenireta hui mumweba. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei, nokuti henireta nosangano rache minus federation riya wese wanga wabudika wari kuti inzwi ronjacheba henokuti njani, asi mutanikihwa zvaita ipapa aiwa paribe kana pokuhwanda. Kumanzere kuna henireta, kumarijo kuna Simon Rutland ari kureketa kuti ada kuendesa kambani iyo Al Jazeera kumatare mhosva iri kutofanira pokare kuti ibude pachena pamhene ichibva yamukumbira regerero. Imi kaimi pakaita kunyangariwa. Apa ugoona nokuhuta kwagoita iye Uebert unobva watoona kuti pane tusvinu. Ipapa wakatanikiwa waribe kana kuzviringira kuti ndo zvichaitika. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Wamunangarwa nyasi wanga wari kunzvimbo Uebert wachivhura zviri pamutemo dare ropasi rokunzvimbo Uebert. Kwai richakangobva kuwakiwa izvezvi. Tikuramba tichiwatenda nokuti wakaita kuti wanhu ikweyo wakone kuboyawo zviri nani chimbi. Tinozvitenda, tototenda idzo sarudzo dziri kuuya ndo dzaita waite bahu rakadandi. Sarudzo dzobato reZANU-PF dzaitiwa izvezvi dzaita kuvhundutsa vamwe nokuti imwe mikono nemukweshwa yenge iri kufungiwa kuti ichajiwa yakajiwa. Wamwe wacho ndana John Mangwiro, ana Uebert Shamhu, ana Chinotimba, ana Mangaliso Ndlovu, ana Sekesa Inzenza. Zvaita kunyangariwa. Rekai tione ipapa kuti zvichapera mushechere. Wamwe wagoreketa kuti kuchaitiwa bhora musango nokuti zvakaitika apa wazhinji wanga wakahwadziwa. Maodhiyo mayanzwawo mese wanhu vari kuita kuchema kutoti ndapedza mari zhinji. Imi pakaita kunyangariwa chaiko. Ndopo munoona kuti wanga wakaita kuteya zvisizvi. Ipapa kapu yakaita kuchinjiwa. Tikuramba tichitenda yawe kuti ndo zvakaitika. Asi sekuziva kwamazuva ese ipapa chinhu chatovhiringidza wazhinji kwai wazhinji wavo munhu waringitsa wakajiwawo
wanokona kundoita stress wakaita kuoma mutezo kuya zvakaita kuoma chaiko. Tinoramba takandolinga, asi kana mukange muchizolinga kuona zvisingazikane kureketeka panyaya dzokuvhota dzipi, ipapa pari kuenda kovhota vanhu ZANU-PF wese paribe kana mubodzi ari kunzi kwai anokona bakunyora anoda kunyorehwa nasabhuku kana kunyorehwa nani nani, paribe kana mubodzi. Saka panguva yesarudzo vanhu vese vava vanozobva kupi? Ndipo munofanira kuona zvinenge zvichiitika chaizvo kuti mbanani wanenge wachikonzeresa zvakadandi. Rekai tigoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Shinga dzomabhizimusi, kambani yoanjini kwaiya gonzi iyo iri kukonzeresa kukwira kwechirwere chomarariya chorumhumbe. Ipapa paribe chisvinu nokutoti kwai makomba wari kuchera ikweyo aribe ari kuteedzera, aribe ari kufirita, aribe ari kudini, ari kundoramba akachengeta mvura yakasvipa yekutoti umhutu unoenda ikweyo inenge indori nzi kuri kuchema kwomosikito, kwakaita kunyangariwa chaiko. Dai wakuru wehurumende waita kuti zvireke kugoramba zvichienderera mberi. Wari kuchera mugodhi wokaro platinum ipo paSarudzo apa wari kuita kufara, wakona kuboya mari inoita mamiriyoni 130 $130 million yokuAmerica pachirungu. Ipapa kwai waiboya iriyo chikwereti chokuti wakone kugoita kuti mugodhi uyu uite tusvinu. Rekai tirambe takaringa. Tikaringawo pokare dzaitika kumatarodzi mhosva dzine chokuita nomutambo, kwai anga ambori ndiye akagere hunde kuzifa Felton Kamambo ajiwa nonyaya yache yanga ari kuda kuti wamutakanure mhosva. Tozviziva kuti anotakanurwa bahwendo huno, achazotakanurwa achepamberi paheno. Ticharamba takandolinga peno ndo wari kuda kuti nekutoti ipapa munotoziva kuti wanoita chopfini chaicho kuti isu tiribe chokuchema, imi ndi munoramba muchichema kuti bhora roparibe. Dai wandomubenhutsa kamu abati vanomhosva zvakanaka hwii kuti ndiwo wamuite zvavari kuita izvi, zvinoita kuti nyika irambe ichisarira mumashure munhabvu. Nhabvu yakatambiwa nozuro, chikwata chodhimbare chakaja kuita kuzvambura chaiko, chiribe kana mubwira tsitsi. Chikwata choshishamu wakatorowa tuna uka0 chaiko. Manika Diamonds noTriangle dziribe kugwedzana, apawo yadha ikajiwa nohwange zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyasi uno ZPC Kariba yajawo Bulawayo Chiefs. Imi kai paribe chisvinu. Rekai tirambe takaringa kwazvinenge zviri kuenda. Tiringe dziri kuitika ipo pasi rese. Paitika makuna hona chaiwo kuti vanhu vese vari kusara zvokureketa zvazvo. Kwai kuno mumwe aiwe mufundisi anonzi Mudli azoikiwa nyasi anga aita mazuva 540 anopfumbamwe 579 days pachirungu arimo muimba yerunyararo yekuchengeterwa wakapfaiya. Kwai anga aribe kuikiwa, mukadzi wache ari kureketa kuti ndarota amuka, saka ndoda kuti imbomirai kumuika nokuti anokona kundomuka. Imi kaimi imi zvakaita kuoma. Unosaya kana norokureketa ari bodzi chairo unorisaya kana zviri kudandi, asi tiri kundotenda kuti azoikiwa. Shaikoro Freddy kuyai kwaagoita agovhiringidza chaiko zvizhinji. Nyika yeMozambique izvezvi yatoti mwedzi miri iri kuteera inenge iribe kana chibodzi chairi kuburitsa iyo zambuko rozvikepe ropa Maputo. Pakaita kunyangariwa chaiko, ukaona zvadandi woziva kuti paribe chisvinu. Nyika inenge ichitaikiwa nomari makutukutu chaiwo, nekuti imwe shuka inge ichibva kuSouth Africa, imwe inge ichibvepi, zvese zvaakutadza kuburika ipapa. Mupunga unge uchibva kuMalawi wese waakutadza kuuya pokare kuti zviite zvakanaka. Pakaita kuoma chaiko. Tiri kundoshuvira kuti zvireke kuramba zvakadandi asi zvikasike kunadzirika. Gwicho rawaMuseveni Muhozi kwai agoreketai kuti achazvidabazvo usojazvo akuzozorora manji kubva kuusoja kogore rino. Nekuti ichokwadi chere akabvira kaari achindoreketa zvibodzizvo, ndada kuzorora, ndada kuzorora ndichazvidaba zvosojazvo ndichazvidaba, asi paribe kana chibodzi chakabudirira. Rekai tione kuti zvinoitika chere gore rino.
kuburkina faso masoja ari kutonga ikweyo kwayagoreketa kuti nhepfenyuro France 24 ichabvumirwa ba kutepfenyura munyika mo. Kwaipapa inyaya yekuti wakaita katombo kanyai nowakomanawo aukwaidha imwe zvakaita kuoma. Rekai tione kuti izvo zvinoita kuti zvichinje chere kana kuti zvinodini. Ipapo wari kukangamwapo kare kuti wano nguva yakawamirira kuti waburike kubva mukutora masimba eko wakagweta wakomanawa. Ticharamba takaringa avo zvinenge zvichienda. Tikakwira kuenda Tunisia, izvezvi vanhu vari kuchema, vari kurwadziwa kuti vanhu vanosvika 29 pachirungu vakapfa nokunyura nomumvuramo. Zvakaita kuoma. Kwaiko humangarava kudiki kuramba uchindoenderera mberi nokugwa tunenge kwakaita kuzaritsa vanhuwo, kuita kufashamura chaiko vanhuwo sai kuti konai wakomana kuronga vanhu ngevanhu vari kuronga makabichi. Heno kuti zvinenge zvimbotekaira sei kana wedu anoronga makireti omapuno chaiwo wanoronga zviri nani anogwaba. Ipapapa zvakaita kunyangarirwa. Rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinoramba zvakandodando makore nomakore. Tiringa dzomutambo chikwatacho Tottenham kwaichadzinga Antonio Conte tsanwa wano munyama wokundodzingiwa chisvinu. Rekai hedu tione peno ndokuita kwawo kuti waboye mari yakawanda nokuti unobva wabhadharwa kamari yese yange yasara pamari yawakanzi uchagopuwa. Aiwa peno ndokuti zviite zvisvinu kwavari. Heno ticharamba takaringa asi tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.